Manguma Express Padumas Media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Durumas Media yakanyanya tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeManicaland province kwaMutare ndokwatiri kumakomoyo. Kana ndisvika nzvimbo ino yatiri muno matakamira mudare raChief Mutasa. Ndofunga dare ramuri kuona rakasiyana zvikuru nematare mazhinji atinogara tichikupai mukatarisa kubva kufloor kusvika kuceiling mutoona kuti aiwa zvazvemhando yepamusoro. Iyo nzvimbo ino yatiri ndokunobva zvakare mai Muchinguri, mai Opa Muchinguri, ndokunobva zvakare mutori wenhau Terence Mapurisana area yawo yatiri. Asi zvandakutaura izvi ndingakude pane gwara renhau yatafambira muzuva ranhasi yekuti timbotaura kana saMutasa tinzwe kuti chii chakaita kuti vafunge kuti come up with this idea yemodern dare. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Drumas Media yakanyanya Bafea fea iwe Bafea fea iwe Drumas Media yakanyanya Drumas Media yakanyanya Bafea fea iwe Bafea fea iwe Ringa wa gosipi saMutasa tauyawo. Tanakidzwa zvikuru nedare renyu rataona. Toda kuti mutiudzewo because tikuona kunge koti chaiyo yatinongowana kana taenda kudare rechirungu. Saka tinoda kuti mutitsanangurire kuti zvakanyatsofamba sei, zvakapinda sei pfungwa dzenyu to come up with such a modern building. Uyezve pamwe pekutanga vanhu vangangoda kuzoti saMutasa ndiani. Right, ini ndoitwa James Kuraone Mutasa. Ndakazvarwa 1968. Ndiri baba wevana 7, 4 girls and 3 boys. And from the 7, 4 graduates. Then grade 7, grade 4, and then the last one. Inini hangu ndakakurira kuno kwaMutasa. Ndakadzidza primary, part of my primary school, St. James Sokolwa, kuchikoro Chipamira. Then ndakazobvapo ndobva ndaenda kuSt. Augustine's for my secondary education, that is from 1 to 6. Ndobva ndazoitawo twakawanda twandakangoita industrial boiler technology, ndikaita diploma development studies, ndikaita twakawanda twandakangoita tutongoita nanhasi. Saka tikutaura namambo akadzidza. Saka ndakapinda makawanda ndikashanda Softex Nasekerold ndikabva I was transferred to Kadoma, ndikashanda Kadoma Paper Mills, ndikashanda ndamboita department for a long time.
ndichita maintenance, operation maintenance, ndakawanda zvachandaita iwo. Then ndikabva ndikaenda plant maintenance office, became a planning officer. From there ndikaita plant maintenance coordinator, ndikabva ndikazofa ndatransferwa to Excel Zimbabwe, engineering planner. Ndikazobva ndikatanga company yangu Fembright Engineering, ndikamborana for a long time. Ndikabva ndikajoina company inonzi Lusha Investments technical director. Ndikabva ndikatangawo zvekurima ndichispecialize nekumass means children. Ndikabva went into animal husbandry, zvichitwa zvemombe, huku, mbudzi, mechi zvese. Ndikabva ndikatanga Binga Guru, a group of companies. Binga Guru, in a Binga Guru Timbers, in a Binga Guru Transport and Logistics, in a Binga Guru Junior School. Yes. So that's my journey. From the school Bandari, I became chief. That's 2023. When I was chief. So this was in the 3 years. Uyezve vanhu vanotaura kuti mimi mabatiro amunoita nyaya vanofara nawo. Chikonzero chii? No, inini my belief ndekuti kana munhu achisika justice, mupe justice. Don't deprive that person of justice. And that really is one under customary law. It's not isusu basa redu hombe ndiri kubatsira vanhu vagare zvakanaka. Saka kana munhu auya kudare kuno, inini mutemo wangu ndeyekuti kana wauya kudare rangu hauna kuuya kuti ndida kuhwina nyaya sezvinoita munhu aenda kwamajistrate. Kana aenda kwamajistrate munhu ada kuhwina nyaya, ini nayo handina munhu anohwina, ndine munhu anobatsirirwa akamukwa. So ndine kabelief kekuti munhu achibva padare, the moment ndotora munhu padare, no, there's something chisiri kuita sei haasati ambutsikana munhu kana zvaari kuda asati asvika pane zvaari kuda, tinomusesekedza kusvika asvika pekuti yes, I'm not satisfied. Saka kana wakubuda hakuna hwinamba, asi vanhu vagadziriswa kuti vanogare zvakadii zvakanaka. Wandendaona kuti no, uyu haafani kunge ari kudare rine bhoza nejurisdiction edare rinoe, ndinomuendesa kwari suppose kunge achidii achienda kuti anobatsirwa. Because mukatarisa kuti composition yedare rangu, composition yedare rangu mune malawyer, mune masoja, mune mapurisa, mune maformer managers, mune maformer teachers, mune vanhu vakawanda. Saka munhu umwe naumwe ari paya panenge achizoziva kuti kana uyu uri mubvunzo une chekuita nemapurisa nechii ndewangu, anganza munhu. Kana yaya yekuti munhu anoda legal guidance, riripo lawyer rinofanira kutaura kuti from here you're going wakudai. Handiti kuti munhu abve munomu obva aine dzungu, wobuda auya aine dzungu, wobuda aine dzungu. Ai, toti kana auya munomu dzungu ngarirese ngaripere. Kana akubuda munomu akuziva kuti ndichibva munomu ndakunoenda pakati nepakati, dambudziko rangu rapera. To me ndo purpose edare rino. Dare rino handiri kuita mari ba, rekuti I want to make money out of this court. No, it's not about that. Ndiri kugadzirisa vanhu so that people enjoy their rest. Because if you look at sekutaura kwamuita sedare, mukatozoona munoti dare rikai harina kuvakwa nemari maprocess echii, emari yemundiro, mari yemusumo. Ichiti kutotora mari dzino from somewhere else todziswa for the purpose yekuti save chii the people, because office yandakazvipa ine ndakabvuma ndichabatsira vanhu, ndichagadzira vanhu, ndo vandogadzira vanhu. They are the owners of this chii, this thing. Handifungi kuti munhu akapiswa nezuva ari pasi pemuti chimutonga, kana kuti unaiwa nemvura ari pasi pemuti, unenge waita service to the people.
ndosakudano this hall is for the people. Nekuti kumwe tinoenda tinotoitirwa weti nenyenzi. Ndo zvandotaura zvokuti kana uri kunze there are a lot of distractions. Uri kunze. Kuti ndochaona vanhu kusaurwana uri kumunhu akutokunze nenharaunda kana munhu aona musikana kana karupfura nerudi munhu akutokunze tenda nemusikana patari pai ari padare. Tinono munhu kana uya kuti kudare ngaave ari munomuvha zoti kana ndapinda mudare mu ndakuita zvidare ndakuita zvikudare ndakupedza ndakubuda ndakuenda kupi ndakuenda kumba ndizvo zvatakaitira chidare ende tiri muno mufucheri dare muno ndo muofisi mangu mukapinda the next office panono ndo office ya clerk of court ndiyo the next mangu okay kusepo wangu mukaenda kosu kune boardroom that's where we hold our meetings in the rangu nechi kana tine small meetings that we want to do tine boardroom there then it's pamire yapo futa there's an inside toilet flashing toilet in more research because aim yangu ni mungatarisa up ndikambona ma big fan nechi is to try to make everyone comfortable aya kuti ngitona soda aircon yes just mbona zvadenga zvese tukuisa then mukatarisa mudenga mukona machi mune ma speaker nechi zvese tine PA system nechi so that munhu kana vana ari kukonoko afana kubvunza munhu hanzi kwaziba munhu anokwanisa kunyangwa tiri kunzoka ari kutonzwa mapositives echi emukoti ndo zvatoda kuti we are trying to create environment yekuti kana munhu ari mudare anofila comfortable wofunga zvakanaka wechimwe chinhu munhu anokwanisa kupa romwe anza kana iye kuti akagara padombo pamabaya nedombo wokupa zvaiwa kuti agadzikane wotaura chaizvo zvinhu zvatikuda zvatoda and our aim ndekuti we want to make this thing a one stop shop ndo kwatikuenda asati apedza kwatikuenda toda kuti panapa musatoita dare tofanira kuita mafacilities ekuti panofanira paine VFU Victory Family Unit Department repolice tofanira kuripo we child protection wanofanira kunge waripo mapurisa akamirira the criminal side remapurisa they're supposed to be there manesi wehealth wanofanira kunge waripo kuti munhu arwara ari panapa aita sei akutotestiwa BP akuita sei zvese ari papi panapa kana kutobva panapa akuenda state kupi kuchipatara kana munhu tatomubata munhu kuti nonyeri munomudarirwa rina jurisdiction it's a criminal issue handiti yakutoda mapurisa wakatotora munhu obva toenda naye munhu handiti yatoita ichitoda kuti munhu abva panapa chese chikudiwa nemunhu chofanira chiri pano anza inofanira kunge iri pano. That's what I want to do. And the total thing about if funds permitting, total is a clinic. And it's a police post, a clinic, so that you not pana parwara. And Vangono and in the other, I shall make that it then becomes part of community development. But the community, you have to have a clinic. This is like a farmer's by hakuna munhu achapa kwese kunharaunda kuno achiti ndakuenda kuhadzira kana kuenda kwamutare kuti ndinotenge mushonga mbuya akutanga kudundu afamba kudundudza arapo achangotenga mushonga wake achipinda mukliniki ufatosichipa imapinda umatonga mushonga ndozvatokudii ndokwatikutraya kudii kuenda asi at the same time munhu anofanira kuzoti apinda muno yesu wakagara pachaya yechirungu handiti asi unotongwa utsokwa chiwani chatoda chiri kunguti we want to mix the two kuti tuti customer law neRoman Dutch law handiti toda zvibatana zviunze something chiri very meaningful to the community chinobatsira community rather than to separate the two kuti atinge mitemo miri uchasei iri kurwisana no hatisi kuda like for example ndinotaura handiti tuti isusu ukaenda kunonzi murder cases handiti you have no jurisdiction say makotsebe community court hana jurisdiction over go tiri papo pa issue yemamurder cases munodzifambisa sei vanenge vauya dzamhepo vachazvakaurwa naningi yeningi vachachiripo zvinozofamba sei right ndo patotaura manje kuti pako ndo patotarisa pao kuti munhu aripo the offender is still alive asi mhepo yobva yatobuda kuti ndakaurawa naningi ndiye uyu andika then tobva tatozvibata zvishuwa munhu ndiani
ndiye kana kuti the same person confesses kuti yes ndakazviita. Saka the moment anoconfessa kuti ndakazviita, it then becomes first degree murder. And it then shifts from being a customer issue to a criminal issue. And takudita sei takuti mapurisa zvinozofamba sei nekuti kazhinji kacho munhu paanoya mhepo kudaro ngaita ndoda uri pamombe 8 isusu ndopatokumisa the two now zviite sei zvimake sense. Tikuti mapurisa asunga munhu anditi waenda abatwa nenyaya yemedha asi nyaya haina kupera kuzadura yapera kupi yapera kucriminal asi kucustomary asiti yapera wozi customary panyaya iyo yemedha kucustomary pati yemisu ndeyekuti iwe wabvumwa ndiwakauraya wakadeura ropa munyika mani Mama Mutasa mutemo unoti chii ucustomary kana wadeura ropa Mama Mutasa anditi unodi unofana kugeza ropa rako wodi woripa ndochekutanga kunano kuna mama. Kechipiri wakauraya munhu ichi ingozi waakufana kubhadhara ngozi kuti nyaya yako iite sei ipere. Then tadzoka futi yabva kupi mapurisa watosevha temi sentensi yako wasevha but ukastomari hausati watanga uchingodzoka isusu takakumirira ati tobva tachitanga newe manje kuti ukastomari toita zvinhu zvatine jurisdiction nazvo zvedu manje zvine customary zvokuti wakufanira kuripa ngozi ndopaya mutaura kuti pakundoro yako kaita paya ndoda mombe 10 andizvo ndoda mabhageti 2 enjera ndoda chakati mombe dzangu 3 dzichapiwa sekuru 2 dzichapiwa mukoma 1 ichapiwa nhingi 1 ichapiwa nhingi andizvo isusu takuitawo pati yedu manje chii. That's the customary party to play pameda case. Andikambokona so ndozvatuti isusu manje we are fighting kuti zvinhu izvi zvinofanira kurarama anditi sechinhu one not kurarama senge zvinhu zvakasiyana because mumwe munhu arikuona criminal court necustomary court maanimals two arikutaura zvakasiyana. Isusu munomutombirwa kuti nechiyezi uroyi anditi tinoti varoyi wariko because tiri kuroyiwa ende tiri kuvaona ende varoyi vanotozikana but majastita kuti hakuna varoyi. Why? Because hapana proof. Because court inodependa kuti evidence exhibit chii nechi because mhenga ikanova munhu inenge yakanyorwa yekuti ndiyani saka munhu nyamba akakorwa nemhenga ukaenda kwamezimezatoto hazvina basa waziyese kuti ndiyani you can't prove that. Asi isusu manje atiti kuriwo kumanje mweya unotaura vairo aiwa babo ndini vakachaya saka ramuti vakachaya kana musimi taakuidzorera beki tusenda kwayakabva atiti ndipozomurashwa ngeya atikabona tatogadzisa zvinhu asi tiri kucustomary asi kucriminal hazvinodii hakuna zvakadzisira. Saka isusu kuti mazuva ano especially mazuva ano kashandira kuti ani mamajors court kunonge Mutasa nechii taakuziva kuti right majors takutoziva kuti nyaya haidi chirungu inoda chiwana anotodzosa Mambo Mutasa ende Mambo Mutasa ndiye anopedza nyaya iyi. Ini ndikauya kuno ikaziva kuti iyi handisi ndiye property sharing nechi vanhu varambana handina jurisdiction inoda majors inoda civil court handiti aifaid there nechi that's the working relationship yet. Alright, Mambo, since muine schedule iri tight mune here zuva rakunoti hamufe makatangama mu 3 years dzamaekta saMambo panhau dzamakatonga. Yes, I think yandisikakangana ndekuti I was able to solve an issue yakanga yahonda one for 42 years. It only took me 1 week nandaipedza nyaya. Ndiyavechi ngozi yakaitomenda 6 families for 42 years. Then I managed to ndiunganidze the 6 families still involved with this. Ndovandataura now I knocked sense into them
so that they understand what numbers and things like that. Then we agreed which I'm going to do this. So let's see, I'm going to say, then we talk right here, then pharmacy, then Twitter, then the manager, and some more time. Then there's a new akauya, and akauya akawatawa kuita ndovo waita, and mweya ndovo wamuda, ndovo watawa, so then wata wakuru ndio huyu, ndinenge, akazondicheka, ndinenge, weso wakanga wafasi zako ya kumunisa mawana wanga wasa wakushitoza maboyi ndinenge ndiya rambi akaridza muridzo ukwaleta wamuti ndakuya ndinenge akadai saka umwe na umwe pati yake akakuya then ndova taita camping for 21 days with all those 60 families pachijipa ipapo mafamilies ya pamwe chete kwachura yamombe ipapo kuchikafu wakabika doro wese waripo between 1 families wakaudza mombe dzawo dzekulipa wese wari 6 families dzikaungana patendichi pakembi papo kuizodei racho iroro kuizotora doro kuenda kumushaka munhu akaura ushinopira mushando kwabuda ndofatana nyaya hondo yangu nenimeta se ndapedza I'm happy chende motori mapatsa angu pari ari pakati moawika pandiri then hondo nemiyapera ndovataenda pashopi papo ndofasvika kuti ndinongedzewo dzara ini tofataona maoganzi evarume akaiswa ipo for 2 years ago ari fresh yeah ndofataenda mawika and that was the end of the story. Now dzahonda mafamilies for 42 years. Ko pa nauyo yevafi ndofunga ndoye imwe dzimwe nyaya dziri kunetsa munyika mazuva ano kunoku ndakumwa dzimwe nyaya dzakawanda dzamunonyanya kusangana nadzo. Kunoku nenyaya proximity to the border because I cover area yakati kurei ndokava nyanga is also under me. All right. I cover the whole of Honde Valley is under me, and I also cover Mutare is under me. Odzi, part of Odzi is also under me. Saka my area yakakura. Saka my cases ano technically ya tutameshwa. Like for example, tutolenya Mozambique. Because of the proximity of Honde Valley to Mozambique, near border. My cases are wakawanda. The Ngozi. Oh, right. Ekona wakawanda. Because one one. Then Nangazacho nichi kwa unitira mapozi is Mozambique. So Mozambique, that's where there's a ready market for whatever so meat. So then yes, Ngozi Honde Valley in October. Then toya futi my land disputes Honde Valley in October foot. Then toya my areas let us say Penalonga Chingwe kuno pinda mashimba step of Penalona watsomba tsakawana dzokutwara na machunai ndo patsaka gift padzakawande sei zvakada inyaya makomba. All right. Because this is my plantation now. Then John Miko, tine step of food, tine shimba, tine dancing, uko tine ile, tine chini na saka. Nyaya hiyo mkomba ndo chimechinodi chikukonzeresa hizo. Plus domi macro point tine watsomba, tine nonsishirku, tine disimtas. Ndo mwenye hizo zakawanda. So nyazi kutura na wakati ndo mwenye sachuwa. Then my land disputes Ngozi. Honde Valley. Honde Valley, yes. Honde Valley. What's going ko dzekuromba nyanga in Honde Valley. Ndo dzakanyanya futi. Aiwa, tinotenda zvikuru nenguva yamatepa asi muri Zimbabwe ine zvainoziva zvisingapedze programu ndisandaburitsa ndazviona muno mudare varatidzeka zviripo mudare muno. Tikuona mufananidzo Alright. I don't want to computers. Yeah. Show computers.
asi pane mufananidzo wataona uri kuseri kwenyu shumba mondo ndo mutupo mukuru ndo mutupo mukuru so isusu muzvatotoita vana vedu check munotoona kuti macomputers anditi saka I sourced these computers kubva kuNet1 nevamwe kundibatsirawo kutoti I'm going to be donating these computers kumazvikoro zvandokufila kuti I need of these things because ine feel kuti kona izvizvi kana dare rine rokwanisa kunge riri computerized what more about a school and it needs this thing more than you need and saka ndokupa zvikoro especially zviri marginalized zviri cholesterol and zvine magetsi my next program ndeyekuti ndine vandotora navo futi izvozvo so that they can give us vachitengere mapuwa emagetsi so that ndikwanisa kupusha magetsi kuti apinde then kusola tinawo matotora nezvinofutura kuti batsirawo nemasola kuti asolarize zvikoro zvakawanda nekupinda maboreholes muzvikoro nechi saka inini I believe kuti kana uri mambuka yes, I am not a politician and I am a traditional leader, but at the same time, if you read the constitution, one of my duties is to promote development. Can do promote development and to promote development as a politician, and as a MP. And I'm not going to so, but even the constitution doesn't allow that. I need to choose one between the two. Can I forget a politician? Then don't see as a woman. Kana kuita mambo ndosezvo politician asi zvandoita manje ndinobatsira mupoliticians kuti vanhu vangu vagare zvakadii zvakanaka pandinoonawo kuti apa vari kutadza kupinda tobatsirana kuti vanei wapinda so that at the end of the day what I want is for the people to gain not in izvozvi panza ndakuziplan ndakurodza the plan for this cheap area ndakuta sei panza to place a village communication center. Why does often go to a village communication center is because Kumbakwangu Pamasko, Masko, Matona, Chinguska, Pampakam, Matopa, Wi-Fi, and Mapa Wi-Fi. I need pass with the Kumbo Pina, Kunguska, Pina, Papa Mambo, Wi-Fi. And Sarah Isozo, Drukonoti. Community and one hour don't know in the field somewhere after around 12 midnight or even 1 a.m. So to me, it's a side of there's need for that thing. Saka Digaisa, the village communication center, research, Wi-Fi and everything. The community strategy. Ili poisezo iwo ndaswa one of that and ndisatanga munanombo ite zvaruita ari pai ari kuzopinda ari mukati uzosangana nemboza dzake mukati asi amboindawo pai amboindawo pa wifi ndofungwa dzandinadzo kuti no even yamwe ndikazoenda this beauty aizoshaya zvekuita because even yamwe ndiri mambo. But there's also a chief in the family. There's also a village chief in the family. So the village remains, the village is there forever. And one day in Yamumboga, Bakomtas, Pandorganas, and Ushatrugashi, food, and the people will be there. And you guys put it in there. Ndi Quaneparaji, Moon, don't let it. Science and do what you know, to me, and I said, Gachisha, the evening after. Iwe waenda people wasara one wona kuti wasichanisa but iwe ita zvomufunga kuita nguva izviri that's my zita rangu ndinoitwa Peter Mupalutsa tiri kuno kuManicaland tiri pano pamuzinda mukuru padare raMambo Mutasa nzvimbo yatakaitirwa kuti tive tinobatsirwa nezvinotidetsa zvechiwanhu chedu tiri kuona
vakativakira hall yakanaka kuti tinonganyaso gara takasununguka nyaya dzedu dzichirohwa mune zvakanaka. Saka inzvimbo yatiri kuona ndine mazuva akati wandei ndichisvika pano ndiri kuona zviri zvinhu zviri kuti sumudzira chaizvo zvichigadzirisa nyaya dzematare emumisha. Tingava ndichiona iprogramu yegovernment yekuti vanhu tizive tsika dzedu nekuti dzinopedzwa sei. Tikachitarisa kana dziri nyaya dzengozi dziya hatingoiti just theorize, zvinoitwa zviri practical kuti zvipere. Handiti vanoti mishonga yengozi kuiripa. Saka vanenge vachisumudzira culture yedu kuti tizosvika ipapo kuti tidzidzisane nekuaccepta kana kuti mumusha muine ngozi dzinenge dzirimo kupera kwadzo kuripwa. Saka kuti semhuri vanhu vabatane toita chinhu chimwe chisungo chimwe naiyo ngozi yacho inobva yabvuma kuti vanhu wandiripwa. Mhuri yeZimbabwe ndangoti ndipindire vakuru ava vachitaura izvi zvatiri kutaura nhau yedai, asi udzai zvakare mhuri yeZimbabwe zita renyu. Ndinoitwa Peter Muparutsa. Zita iri munorizivira kupi mhuri yeZimbabwe? Ndo mubvunzo wangu. Ndinoda kuona vanonyasoziva vanhu nemabasa avo achivaudzei henyu. Munofanira kuita muzovapa mubayiro kana anenge aziva kuti vanondizivira kuti. Alright. Saka nhasi handisi kukuudzai zvakawanda, asi zita kuti Peter Muparutsa munorizivira kupi? Ndo mubvunzo wandiri kukusiyirai nhasi. Kana hatisi kuda vanoshandisa Google, tinoda vanoziva. Nyorai mucomment section kuti munoazivira kupi vakuru ava. Maita basa. Zita rangu ndinonzi Jane Mfuta, ndinobva kwaDC Mutasi. Community yandakaona yatakavakirwa ndiMambo Mutasi. Takaitirwa zvakanaka kuti nyaya dzedu dzikude pajekerere. Hawana chekuhwandisa asi kuti zvinotaurwa mune vanhu zvese. Takaitirwa zvakanaka neMambo Mutasi. Handizivi kuti mhuri yeZimbabwe Mambo Mutasi munomuitirei. Ngozi dziri kubuda. Zvakaitika gore rehondo zviri kubuda. Nezvimwe zvamuchaita zvichabuda. Saka garai makagadzirira kuziva kuti zvamuchaita zvakashata zvichabuda kubudikidza naMambo Mutasi. Ndiri kubvira kufara ndiri manyika akakwana. Kubvira kufara ngezvakaita neMambo Mutasi. Kuwaka kwese kwaari kuita nekubatsira nharaunda. Ini ndinozi Michael Chikati. Ndinoshandira muGreen Market kwaMutare. Mutare zvakare ndichigara kusakubva maOTS kumusha kuri kwaHonde. Tiri kufara ngedare rakagadzirwa raMambo Mutasi, raMambo Senator Chief Mutasi. Zvese zvakaitwa mukati nekunze dare iri rinodadisa mavakirwo ayarakaita. Asi kucooperative world tiri kukumbirawo kuti dai mabatsiro umba ino yaMambo Mutasi, koti yaMambo Mutasi, kuti paite zvigaro mabhenji akati wandei, ngekuti kazhinji tiri kuya pano kake chi7 tichiuya pano vanhu vanoshata kugara, wakadzi vanenge vagara pasi. Saka chiitiko ichocho hachisi chiitiko chinofadza. Kwazouya chechipiri, inini ndiri kukumbira kuhurumende yeZimbabwe under Ministry yeHeritage kuti pagadzirisike kuti mahoo akafanana neinoiba nakira yakaita inge ichiiswa pasenda kana kuti pabusiness kana pagrowth point, kuitira kuti mambo kana azochinja kana kuti umba ine yakugara umambo, building iyoyo inozosara yaWhite Elephant. Ngekuti mambo unonga kuti koti iyoyo ngaiuyewo paumba pangu, thereby building iyoyo inozosara yaWhite Elephant. Saka ipopo apo tiri kuti vanhu vakuteerera nevamwe vari kunze
patarisiso uyezve kana toti yaenda pagrowth point dunhu raMambo Mutasa idunhu rakakura chaizvo. Taikumbira kuti koti imwe kana ikaiswa kana kuti pawatsonga imwe iswa kakakukuhauta kuitira kuti ikavhe uyu area yake yejurisdiction. Pamusoro paizvozvo inosevha kuti masubjects ake in terms of macost etransport. Naiyoyo ndikufunga kuti ruzhinji runoteerera razvaizvotiriuta. Mutape pane nhau yatangonzwa kuti makambosangana nechipoko panapa hongu hazvina chekuita nenhau yatiri kutaura nezvayo, asi tingangoda kunzwa chii chakaitika. Chakaitika ndechekuti musi uyu ndine mhosva dzondiripomerwa dzekuuraya vanhu vairi. Munhu wendiripomerwa mhosva yekuti ndakauraya wakaurayiwa 1920. Imama ako here? Aiwa ndikwasekerera. Ndotaura umwe wechipiri. Umwe wechipiri uyo ndikuzi ndakauraya haana mutupo, haana dzidza, haana mai, haana baba. Nhau iyi yakauya mushure monga uyu uruzi ndakauraya 1920. Mhosva yandakamangarirwa kunoyo ndakamangarirwa kwashe ndikazoita appeal kuno kwaMambo Mutasa ngeyekuti 1920 wacho kutaurwa uyo ndandisati ndaberekwa. Saka saizvozvo ndisati ndaberekwa mambo akazviona zviri crystal clear kuti ini handina mhosva yandakaita. Usina mutupo nedzidza, usina mai nababa. Mambo akati handigoni kukubatsira ba ngekuti hauna prerequisite ekuti ndinatizive kuti shuwa munhu wakaurayiwa here ngoti munhu haukaurayi munhu usina mutupo, usina mai, usina baba. Mushure monga tazoenda kun'anga 1 yotakaenda wanhu wakotobudirwa iwe wakatukwa kuzi iwewe muri kuita zviro izvi makazvionepi zvokuri kuita izvi. Ndipo pakati zviro izvi takazviona kumasoro. Saka zvawakazviona kumasoro kasi ngeng'anga yatakaona unozi kuyachera kasi imimi musatore zviro zvekumasoro kunza mumusha. Kana mwaona zviro izvi zvekumasoro siyai zviriko. Right, ndaona kuti ndipindure mubvunzo wenyu wamabvunza kuti ichokwadi here kuti wakaona chipoko. Mweya iyoyo yairibudirwa yakati kwazi inini wachikati ndakatenga machira. Saka musi uyu ndakauya nemachira acho ayangu akatengesa mai vangu the late wakashayika mune October. Saka apakagohwa hembe ndipo ndakazoona machira aya ari mupa. Saka ndandauya nawo machira iyoyo. Pamusoro pemachira iyoyo pane mabakato handizi kuti waiyasenzesa chii. Saka ndizvona handinazvo. Henzi nhasi ndakazoona ini chipoko. Haisi drama. Changa chakaita sechipoko ichi. Chipoko ichi moto uyu at first ndakafunga kuti moto weselfone ito cheselfone. Asi ndakazoona kuti wakaripota uchidzima wanga uri pamberi pangu. Saka ndafamba kadistance ndakazoona pasisina moto uyu. Ndipo ndakaona kuti moto uyu hausi wega ndingare ndidzoka. Ndakudzoka paya ndipo ndakazoona umwe moto wamudenga mumamiti. Ndipo ndakazoridza mheri yataurwa ndiMambo Muchakamire kuti uruko yawana chimoto. Alright. Aiwa tinotenda baba. Saka nhasi ndandauya kuti pamwe nyaya yekuingadini ingapinda ndodini ndozorodzwa ngokuti ndikushupika kuti ukazwa munhu wakuzovazovaraya munhu usati waberekwa. Pakaipa. Ndochirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Kana ndiri kuno kuManicaland ndoenda kunzesa neshamba
uyezve chief Mutasa Muyera Shumba, inini ndiri Muyera Shumba, saka ndasvika mumusha mangu. Chirongwa machinzwa, manzwa zvataurwawo neveruzhinji pamusoro pemafungiro avo, pamusoro pedare, manzwa zvataurwa zvakare namambo nezvavari kushuvira kuti nzvimbo ino inge yakaita. Ndofunga veruzhinji madzimambo akawanda panofanira kunge pachikopo 1 or 2 kuti budiro yavari kufunga inge ichiitika kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzenyika. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei kuti zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media are taking you to another level. Tinotenda Samutasa. Thank you. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.